Makadi wazukuru wangu. Aiwa ndipo makadi wo. Makadi wo kumtare. Kwa kadini kwa mtare. Kumusha kwa kanaka. Hapa mufasa katika banana msije. Iko zvinozi ndiri kutarisa nekupima mwoyo yenyu ndiri kuona mese mufaro mwoyo ke. Ichoka. Amai nyawa mamune makore mangani musingatauzane iwe ukuyuke. Gore. Musingatauzane. Amai. Chijaiti utazitana mwana goresa. Andina kuboza kuti nyaya ikaitika ndekuti zvimwe ndakakurudzira paakanditsvage vabasa vakubatsirei basa zvino iye ike ngatida vake vaida kuti vakubatsirei basa ibvanatora wangu saka iye hazvina kumbomupa kuchida kumunakidzaka kurwara kwaita uyu musikana afunga chichukuyo wambonzwa here kurwara kwaitani uyu musikana nechichukuyo ndakambozvinzwa chii chawakaita usembereke kwee kuri kurefu asi takazokubatikana ndati chii chawakaita semubereke ini ndakangofamba kuti ndinobvunza kuti zvakonzerwa neni ndinowanza kuti ndiani munhu wacho andakaenzera wacho akangoti inini zvinoda kana ambonitaura zvakanaka zvakanditsarukana akati chii akangoti aiwa zvinongowanikwa anoita zvakanaka munhu womukadzi anaudza haana kunditaurira zvinoona kaindonzi sekuru tasvo baba chitoveya ndikangana iwe ndakupata pankhani yese kuchitika zvichiteka kumbumba zako ndiwe namamwana wako unochitani Anzi ini ndinonzi sekuru tasvo. Dare rangu randiri kuita muno pamusoro pematambudziko nenhamo zviri kusanganikwa nazvo nevana ava. Ndiri kubata iwewe kuti ndiwe muroyi, iwewe nemurume wako muri vaviri ndimi varoyi muri kukonzera nhamo nematambudziko zviri kuitika kuvana. Uri kuti kudini dare rangu rekubata kwandaita? Unopikisana naro here ti ndezvimwe? handipikisane nazvo. Haupikisani nazvo? Ndikayangana iwewe kumambuyo kudapata mankwara neachana mankwara ndikayangana uri kupata wega ndiani chiani chandasima pasi Ani ndakacherechedza kumashure pane mushonga wamukatora papenyu iwewe nemurume wako. Mushonga uyu makautora makauisa pamba. Mushonga rudzi chii chakaitika natsotsanangura chii chakaitika pamushonga wamakatora muchiisa pamba vere. Nyaya yakaitika manje iyoyo yokutora mushonga yacho iyoyo zvinoda baba handinamboziva kuti vakatora wana hama dzavo vari vatatu pamushonga ipapa handipoba baba ngotiudza yatori makati muri vatatu chii chakaitika pamushonga wamakatora baba imimi nevanin'ina venyu muri vatatu unova ndiwo mushonga wamakanyorisawo zita raamai ava kuti amai vazobatwawo neuroyi pamushonga iwoyo. Chakaitika ndichokuti isu takafirwa nababa wedu. Takafirwa nababa wedu vatasara taanera asi vakadzi takati navo. Zvino takati chiona kangu musha wedu uno tatega tega. Ko tenge tariko kutsvagawo zvinoita sei zvotidzivirira pakati pomusha wedu. Mamaita sei? Ndobva taenda kuno mumwe muchembere. Ndobva tasvika muri munharaunda medimo kupi kuzuba aramba funga aiwa tinenge tiri muno muzumba muno ndobva taenda ndobva takurukura naamai vayava vanoti aiwa munodzoka mangwana ndobva takati tozoita seiko zvikanzi munoya nohuku ndobva tabata huku yedu kuseniseni ndobva tafumira ndobva tafuma ndobva tavamusana navo ndobva vapedza ndobva tagara zvedu mumba munomo tikazi zvikanzi vanangu zvandakukutaurirai taakukupai gwenzi rinoita kuti munodzirira pamba penyu uri mushonga muti unonzi mukonde takapohwa kake uyu kake kazani uyu kake kazani uyu kake kazani tapohwa zvikanzi munosvika kucherera pakati pei pochivanzi chenyu kuri kunze uko iwe cherero chako iwe cherero wako aiwa zvakanaka amaita kuene zvikanzi zvakanaka tobva tasvika kumusha ndakasvika kucherera wangu ini wangu wandakacherera wakabva waoma wakachererwa namukoma wakabata wakachererwa namun'ina wakabata wako wabvaoma wangu wakabva waoma togara kuoma kwaukaita uko zvakarevei handina zvandakaziva kuti zvakarevei alright ndobva wazoti
mukoma togara mukoma achibva ati pasi apunzika tachema mukoma wayo tapedza tobva tatora muprofiti uye anoti mazimauba zvamakaita makakanganisa muti wamakacherera panapa hauiteba kuromba kwamakatiita teita sei zvikanzi temei muti uyu ubve moudhonza nemombe monoisa paruware unoripa ichi chigutsa chasara apa ichi motora matanda mopisa uzorega kupuka futi zvechikwadi takaita saizvozvo tikapedza tikaenda kumunin'ina wangu tikaenda kutema tikazvivira paruware tikapisa chigwenzi chacho neichocho zvikaya zvaoma zvino tisingazive kuti kugara kwatakazoita mumashure umu tatozviturika joki rakaipa saka ndati inini ndiri kubvuma kuti ndakatora mushonga chitibatsiraiwo mandiwe kuti ndiyaruke nemhuri yangu igare zvakanaka konya ndokona muti rudziko ndokona uri pamba muchero ndochi unojiwa mmengo mbanana mmengo chii chinooneka amai pamengo panoonekwa nyoka ndeyani andimboziza kuti ndiyani ndinenge chingoti pamwe inyoka irikufamba akuzikamwe chiteba nyoka irikufamba asi nokwana mutete chenda aiwa yakapinda musumburo angaiwa tikabvunzira angaiwa tikabva tatata vakazotsvaga kuti dzimwe kuti angaiwa vakarimwe zumbu vakaisa musumburo angaiwa ikapinda kuti makarimo iyo ndiyo ndakanyatsoona usura manje yakazopedzisira mudanga iroro iyoyo ava vekenge vasipo kunze kwakuti nzvambi chani takati imbwa ndo yakatanga kuda kuti irume nyoka iyi takati imbwa iyi kuda kuti ngeichide kuruma chinhu chii ndobva ndazoona ndikati ini pane chikonzero chikuda kuti imbwa iyi irume ndobva ndamhanya notora foni ndobva ndavheneka ndoni nyoka iyi yapinda mubhulonguro hwekuye manje unozviziva here kuti uyu mwana wako arwana uri mangano aribatidza newe mwana iye wogere naye pedyo ndiri kufungidzira akaroorwa navarume vairi ndaufungidzira ndakanganise mhindi ndounoziva chata cho achikudzata mainda chata ndivo varume vakamuroora achipinda muhurodzi iwo uchiziva kuti mwana wangu aroorwa navarume vaviri akatiroorwe nemumwe ndokubva wasiyana ndokubva azoroorwa futi nemumwe ibva aita vana vake vangane vairi mumwe achibva apa mumwe ndibva napiwa ibva nambogara naye achibva aso ndapita vana vairi andida kutomboroorwa nemurume ndichirambwa ino murume wokutanga akambofa ndichiroorwa nemurume wechipiri ndichifa anobva ndakazomboita mwana wechitatu mwana wacho nachibva afa asi imi vabereki tuli munoziva here kuti vana imi vari munhama uyu munozati kwairarama ari mhiri South Africa uko aitonzi ukaenda kana kuti kuri kuna vanhu vemachira kuna tateguru unofa asi nhau dzese uzati dzaibatwa imi uyu kari kwari kuuk haana rugare vana vesesikana magondo atuka kurarwa nezvinhu vasingazive nazvino dzimba dzavo chaitaidzo hazvina rufaro hazvina rudo unozviziva here muchembera inozviziva kuti vana vangu vana kunyatsogara zvakanaka kuna venyu mishonga yenyu mukuti kuti naye mukutendera kuti mabatawo ndimi kutishandisa vana nhau yenyoka ngavatange vanatsojekesa panhau yenyoka yavo panhau yenyoka nyoka iyoyo ndeyani asukuru aya kungoona nyoka ichifamba ndakuziva kuti ine zvinangwa zveibaba asi kunyoka zvochogwa titakazviona ndambotaura nemi kare panza apo muchibuda pachena muchitaura megani nezvenyoka yenyu panza apo musati mapinda muno nyoka yekureva kuti mushonga wandakatora inini ndiwo wakapindika kuita zvinhu zvese izvi saka manzwa ndati inini changamiri chindiyamuraiwa ndisina chamuchaziva vana chitobera pana munangu ane mafara akafana kucheza pavana pane mumwe ane mashoko yaari kuda kutaura ini hangu chandoramba kwamuri vazukuru ndechekuti muite sezvinonzi nyoka yenyoka yesango iyo muchiziva yenyu kuti chimushonga chenyu chamakaronga chamuri kutorarama kugara nacho baba ndo zvandaramba vana hanzi nasekuru panewo here ane mashoko anoda kutaura sekuru
tanga tiri panzapa ndofunga sekuru mavabvunza baba vakadara nemuromo wakuti nyoka ndii sisi tikabvunza kuti ndoiri yeida kuuraya sisa here baba vakati hongu handizi kuti muno muchava kuti nyoka havazi kuti iri kufamba senda kutozvishayiwa upo but panzapa sekuru mabvuma muripo noti kuti imbwere hanzi nasekuru munoti kudii nezvenyoka ndatini handisina chandicharamba nekuti ndakaromba ini ndakutoda kuti changamire mundiyamurirewo chete ndakaromba hapana chandinomboramba. Wakaromba chii? Ndakaromba chiri chimuti chandakati ndidzimbisewo vanhu vanouyo panharaunda payati pangu ndisingazivi kuti chapinduka mangwana asi hachida kumera ba. Kupinduka kuva chii? Amene kana chiita nyoka kana chiita dzvinyu kana chichita chii ndozvandisazivi. Sekuru, baba mataura panzapa mukati kana zvimadzamba zvekumadziro zvakuwanika pamba. Saka ini ngona ndazouya panapa kubuda pamhepo kwandaita upenyu hauna kundimirira mushe. It's not easy. Uyu mukadzi vada zvinhu zvavo saka andekumba. Hanzi baba naamai muri kuda zvidzvinyu zvenyu nezvinyoka zvenyu zviri kumba saka hanzi budai nyu panze. Taura ichokwadi. Madzamba ari kusvika pamba baba pamba zvechokwadi. Ari kusvika pamba achibata huku. Hatinopokana bakana kutadza kutaura kuvanhu kwangu inini mufungi asi madzamba zvechokwadi ari kusvika. Hapasi kunzi pamba penyu hapasi kusvika zvimadzamba. Hapasi kutaura nawe kusvika. Zviri kunzi nyoka idzodzo nezvimadzamba izvo ndezvani? Kuda kuti ndezvedu. Zvadai akazoa kwako. Tazozvibvuma kuti ndezvedu pamusana pakuti tichizvigirowa zvasvika kuoma kudai kuti ndezvedu zvinhu zvacho izvozvo. Zvakuda kubatsira kuti zvirikugara pai kumba. Nokuti kuzvida kuti paradzwa zvirikugara pai. Muri kuzvichengetera pai. Mheno mumagadheni mazvinogara zvichiuya pamba. Asi muri kuzvichengetera pai. Mama kuti mheno ndokupindura. Mukatadza kuti hamuna mutodzi mwana sekuru. Kudai pachana kuna sekuru zvamakaita muupenyu nekuti nini ndanetsa nekufirwa nevarume saizi yangu ina handina mwana uri mwacho uri kungofa kozvimereji handiti ndiri kutongotya ndakakudze kuti ndarorwa kuti mangwana ndiri kunzwa nemakuwa saka budai pachana pana sekuru nasi imimi mazvimbaumba pamusori imimi mwana wenyu achifirwa nemurume wekutanga achifirwa nemurume wechipiri tomboti kakati uyu mwana wenyu achibva kuSouth Africa makanzwa kuti akabva achirwara kana kuti akazorwara ari murume makainzwa nyaya uyu imimi samai nababa ndezvipi zvamakaita kuti vanangu matambudziko aminayo regai tifambe mubvunzo wekutanga wechipiri muprofita akauya pamba penyu akati mazvimba kupa makaromba anzvo akataura makaitei nazvo akati makaromba itaiso zvibve hanzi itai hanzi temai zvimiti izvozvo mokuidzira motora matanda omoto mokuidzira ichi chamatema ichi endai muzvemunisa pamusoro poruware choma chiripa pamukachisa muvhu hamuna kuchitema chinoma chiripa icho chiri kumunina wenyu moita saizvozvo moisa pamusoro pechi poruware motora matanda omoto moita se mopisa maita saizvozvo ibva taita tikatika zvaperaka tisirazve kuti tatokuchidzira hamuna imimi paakakuti maromba haana kukudzai matambudziko aizouya kana kuti ari kuuya kumhuri yenyu apo kuti udzowo matambudziko kuti ari mashure zvichazoite zvakati ndingati ndanyepa handiti akati bhisai pasara pasina right handii padambudziko remwana wenyu ari kurwarawo shoko rakasvika kwamuri shoko rakazosvika ichibva nokuno musikana uyu mukoma wacho kuti baba mwana wenyu akanga achibva kubasa kwake
Cape Town asvika muJoburg mwana wenyu akangodziguruka mubhedha risesi mwana wenyu agara pasi akangodziyama pasi ndokutorwara kwakabvaita mazvinzwa sababa namai shoko rasvika kwamuri chamakaita chi takaedza kumbofamba naamai avakafamba pasina mwana vakafamba ndokantora baba mazvimauba shoko ari mwana ndafamba asi anzi anoita zvake zvakanaka asi mwana ari kunzi ai akarara zvoshuwanisa kuti mwana isusu mari hatina saka na toita sei takafonera mukomana ariko kwanzvadzi yake uyu tafonera hanzvadzi yake yakati baba imi muchiregerai kuti mumboruza mari yokuya kuno tumombe twamuna tweitoto tunopera kuzimbabwe ikoko ndichirapisa mwana uyu imi miregerai ndinaye ndimurapisa zvinenge zvaitika ndichakutaurirai baba ukama hwenyu nevana venyu hwakamira sei imhuri yenyu vambana venyu ndivangu vesa hwakamira sei vana kavandakabereka kubereka makabereka ndosaka tati vambana venyu ukama hwenyu nevambana venyu hwakamira sei munowirirana here munodyidzana here munofambidzana here munotaudzana here zvechokwadi kutaudzana totaudzana asi ndisingazivi zviri mumwoyo mavo sekuti tiri kuvagumbura pandakapedzisa kutaura naamai ndanyatsoona kuti vana vava havana kana shungu yekuti takabereka wabvunze kuti vakapedzisa kutaura neni rini zvimwe chete gora amai gore baba ndinafuni namana wavo kana mukatibvunza ndokuvabvunzaka saka ivo matauro acho vari kutaurawo ndisati wabvunza baba kuti ukama hwenyu nevana hwakamira sei munotaudzana here munodyidzana here munoita sei kuti vapupurei vega ivo nemuromo nekuti kana muchiita tongoti gore nemwana musati mataura misi imi semubereki hamushushikani isusu zvinototishushikana tingasingazivi kuti ivo manga musingazivi danho ramakatora sababa naamai kuti ko vana vedu chaita kuti vatifuratire chii munoziva zvinhu zvinenge zvaitika ukange waita saizvozvi zvinhu zvakafanira izvo zvaizvo zvinovhara kumeso kudzimaidza asi ndichitaura inini kwete ivo munoziva kuti vana venyu kwese kwavanofamba vanokubata imi hungu ndinge singazivi kuti vari kufamba vachibata izvozvo saka izvozvo munoziva kuti ndo zvanga zvaita kuti vana vageze maoko vati vabereki kwete nekuti chinonetsa ndechekuti ivo vakauya kuzokuudzai kuti tiri kukubatai ingozi kunyanya kuna amai aichokwadi handimazvoona saka chikonzero ichocho ndo chaita kuti vana venyu vasataudzane nemi chikonzero ichocho ndichaita kuti vana venyu vakutorei zvakare vauye pano muzobatwa nasekuru sekubatwa kwamaita handiti vavasi vana venyu vakuti munoroya ndovadaro ndovadaro here kuti munoroya ayo adaro ndiani ndini mabatwa ka ndabatwa handitika nekuti ava tiri kuzoitira kuti munozoendako makunodza vaningi navenyu nana sekuru vevanavo kuti vana vakatinanga uroi pafaniki zvakaita inini handimboti vana vangu vakatinanga uroi nekuti makatotanga kutonanga uroi nemuprofita akakuti mazvipa kupa maita sei makaromba muchiona vana ava vanongondibata uroi asi kutoti uyu muprofita uyu akandibata uroi kuti iwe shamwari wakaromba chinhu chawakaisa apa ichi china kunaka mwana afirwa nemurume wekutanga afirwa nemurume wechipiri makambozvitsvaga takangotsvagawo sokuti hapana zvakuita unoziva profita womushaka vaka anokutaurira zvimwe kuti izvi zvakamira so izvi zvakamira so kuti azokudurira kuti zvakati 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 fani zvandaita ndachisvika pano pana changamiri ayo handisati ndambozviona manyabatwa kudzidzi ndabata handirambe kudzidzi ndauda kuti nditonunurwa nditsvaga vanonunurawo ndigari ndiweririrane nevana vangu ndo zvandikuda chete handiti ko amai tauraiwo aiwa ini zvenge zvichiri babati ndichitofungawo zvimwe ndakatadzire chii kwavana vangu kundiponerewo hapana kundiponerewo hapana ndaigara ndakanzi nemusikana iyoyi ambaivuyai kwaharare mutambire mari
anzochiita kazoitika kuti munhu atsamwe akababira achafona amai makadiko ikoko ndichidaira zvakanaka zvinezvi zvimunikuziva zvinenge mweya yechina abva angonyararawo ini bva nakuti pamwe mwana haasi pane zvandiri kumutadzirawo ibva zvangopera zvakadaro asi ndakazoona kuti zvine chikonzero saka ini munatiregererawo mufunge zvenyu hari zvogo ndi baba naamai vana havana shukuba havana mhosva wana vanofana kuita hanyana navo vabereki vavo zvino kana vabereki vasingatohanya nevana zvinoreva kuti imhondi nozotiregerera vana baba aya isi tiri kungotaura nyaya yavana ndo vamunokumbirana ruregerero indangoti ndikujekeserei zvakachiita kuti vana venyu vasakuye kwamuri vana venyu hazive kuti havakudei ndosaka muri kuona muri pano pazuva ranhasi vaikudai asi matambudziko avanga vachisangana nawo anga achikonzerwa nemishonga yamakabata ndo anga akuita kuti vakufuratiri ndinoona kuti kwati varambe vachiti vaenda paprofita mabatwa emimi vaenda panganga mabatwa emimi zvinonetsa regai titore vabereki vedu tiende navo vanozvinzwira vega vaita zvakanaka yakuita hasha nekuti vana vati vatidarire chii ndatozvitaita zvakanaka sokuti zvenge zvichabva ipapo zvichienda mberi takavarairwa saka ndinongotenda hangu kuti vana nyaya vakafunga kuti hatimbopa tichiona mugirazi takabva tangovaona vese vakadai murume wangu handinaye aitobuda mugirazi zvakatamisa kuti murume ari kubuda dzimba dzekumba kwedu dzikabuda murume wobva abuda pamba pedu pakabuda baba vakabuda amai vakabuda murume wangu wobva abuda saka ndikati asi murume akajoina satanism ochi ndosabvunza sekonomu zvakati ndiye ari panext vana vanga vatari chokwati ndanoita nekufirwa iyo nkani iyo nawe iyo murume wake uyu muruda kumisa pachijana chekumuraya inda so zvinhu zvinongoitika mandiwe ini ndati ndakuda kutsvaga ndatotsvaga mununuri anonunura kwanenge ndichienda kwesoko mina ndiri murima baba pindurai mubvunzo kuti murume anga apanjana zvanga ndakanyanya kukutadzirei chii kana iri mhosva ndinoripa mwana akafa murume kuti anga akafa nasi wachitati mamasa papanjana kana iri mhiko yezvikwambo zvenyu munotaura kuti yanga iri mhiko yezvikwambo zvangu kuti zvirarame zvichiuraya varume vako nasojekeserai mwana kana kutiwo pataurwa nasekuru apo imimi pane pamunotoziva kuti sekuru hongu uyu ndowandakaenda kunotora nevarume nevakoma vangu tiri vatatu asi inini ndakazomboendawo kune mumwe godobori ndokunotorawo izvi kuti zvindibatsirewo zvakati kwete pakuzotora mumwe wechipiri apa kwete chipiri iwoyo ndokabva wamusora boso handina kana kumwe kwandakaenda asi kuti kurangana kwandakaita nomukoma wangu nomunin'ina wangu ndopatakanotora zvasakisa zvinhu zvese izvi zvinomuziva sankani furondi kupitori ndikatenga zvinhu izvi saka muri kudevesa zvikwambo zvenyu hamuchazvida zvikuda zviparadza muri kuda kuti zvedu munotorwa rini sekuru musana machiveko ngavambotsanangura kuti uyu chii chiri kuitika pane ushu akaona moto ari mubhaziwe imbomutsanangurire kuti baba manezoti vamukati nyoka ndoingida kumura yako ndofi manogona kuzvitaurira kana kuzvitaurira ubosi panzapa baba mamunyatsotaura ukati hungu nyoka imi atozive moto chimbotsanangurirai baba kuti zvakatanga sei kuti muzotanga kuona moto muchibva kucape town ini ndandisingamborwara ini handina kana pairwadza kana kuti nditi chigunwe kana kuti zino handina takangoti tasvika pamidland ndobva zvanzi risesi tichiburuka ndandine mwana wangu ndikatitora mwana ubude naye inini ndozoteera pandiringobuda panze ndakatambiswa mwana ndikasungirira nezambia iri ndasungirira ndakabva ndaona moto ndakabva ndatadza kuona ndakaona munhu akanga ari padhuze neni ndiye andakati ndibate ruoko akandibata ruoko akaenda neni pavheranda pekfc ndakapfugama ndikasunungura mwana ndikabva ndatozvambarira flat ipapo ndandisingachaoni rima ndadaro ndaingonzwa kuti vanhu vari kutaura vanhu vakazoita bhizi neni inini ndandisingachasvinure ndokuenda kwandakaita kuchipatara saka handizivi kuti moto uyu wakabva kupi moto waibata denga tusiyira ipapo wakusa kuenda kukuti makazobatani kuti
endela mberi nyaya yora izi ingo yekusununguruka timakagara nguva uchifamba muSouth Africa ndakagara ndakatakurwa vanhu vakanga vari ipapo vaitaura mwana wangu akamhanya kunokumbira sauti anga asina kuziva kuti ndozvandarwara mwana wangu akadzoka anzi iwe momzi wako warwara uku ndobva auya achimhanya akada kundibata momzi mama achindimutsa asi ndasingakwanisi vanhu vemuKFC vakati imi sumudzai munhu aende kuchipatara anofa ipapa pasina mamineti ndakasimudzwa ndikaenda kuchipatara asi ndisingaoni takaenda kachana kusvika tazosvika kwaavaina hanzvadzi yangu tikakwira imwe mota tikaenda kuchipatara ndichisvika kuchipatara vemuchipatara vakati munhu uyu mabva naye kupi haafanira kunge akagara pano anofanira kuenda kuemergency ndakasvika kuye ndikaiswa madrip ipapo zvokuti dai ndisina kubatwa nemunhu akandibata ndingadai ndakafaini nokuti ndasingachaoni ndaingoona rima ndakasvika ndikagara ndaiti kurutsa uku ndine madripi rimwe richizara ndichitizara richiuya rimwe ndakasvika pakupakwa chikafu muchipatara pakudyiswa kusvika pakudzidziswa kufamba ndisingachagoni kana kusumudza tsoka dzangu idzi nazvinezvi handina chandinoita mwoyo wangu unorwadza hana yangu hairovi inoita zvayada kana kuenda kutoireti handiendi ndoenda zvepano neapo ndapedzangu Fuera ngachezeo. Ahora fuera. mumwe ngataurewo yo handinangu chekutaura ndingorarama ndiri mumatambudziko ndo atira kutonzwa iwayo matambudziko iwayo kuti vabereki venyu vanyatsozvinzwawo chinonyanya kurwadza nguva robatsira uyo anga ari kuchibheta ndifa hangu kana kuti ndinoudza vabereki kuti ndozvazviri uyo anga ari reni kufa ndofunga makanzwa ndofunga makangedzenge madzima kamera enyu pandati ngoma robati pane pamusina kupedzeredza kamera pamaidaidzira uyu ngaava dzikuru pawadaidzira uyu ngaafe kana asati kudzika pano ndofunga makenge madzima anga ari redi ake kungofa kuti vabereki vasari vari vachifara andindiona saka ngavanyatsoti jekesera ipapo kuti vari kuzvifambisa sei mumwe ngataurewa kamuzukuru ngataurewa vakati jekesera katiyovaregerera mese pedzai kutaura kuroyiwa kwamuriri ndane 17 years ndiri mumarriage but yekungogabha-gabha ndakatoroorwa zvakanaka vakatonhonga asi marriage yacho ndiyo inongogabha-gabha mazuva anaya iro gore rineri ndakaita nguva yekuti ndakarara nemumwe wangu zvekungorara hope aita nguva yaaindizunza kuti iwe muka ndomuka undibvunza kuti uri kurotei ndomuti hapana bva nditi aiwa muka nyatsomukagara ndomuka ndogara bva nditi wanga wakarara nano ngochita bonde nani zvekuti kana murume wangu kana akandiona right now patv anozvipupura zvandiri kutaura aindibvunza kuti ngochita bonde nani ndotomuudza kuti ndarota tiri kusango tiita setinonhonga mazhandi pacho patapedza tazongonoti hwande pachikona vatakutobva taiwandisirima nanhasi murumeyo saka iyewo hake semunhu akakurira kumasoro aizonditi batsirwa haana mubvira akandituka nezvazvo nyange tikanetsana asi aingondiudza kuti batsirwa tsvaga vanhu imweya ndo mashoko aingondiudza vanangu kana dai tikataura tikadii isu tabvuma kuti takakanganisa ndida kutiya muni amusomanikidzwa aya ndizvo zvemazvimakupa vabereki vabvuma ndopakana timbotera nhau dzinoitwa nasekuru mishonga kazhinji kana yaakushanda inoita zvakawanda chezviro kunyanya kana ichinge yapandura saka zvimwe zvaunogona kuvhudza babako vanogona kusazviziva kuti ndo zvikuitwa nemishonga iyi saka uyu vari kumusunungurero hamubvunzi ndowawo manje uri kumusunungurero vabereki hanzi motisunungura here nevana sokuuya kwataita kunoni vachinditora kudai kureva kuti ndakuvasunungura kuti ndokuti ndabvuma saka hachafa zvamwari ndingazvizive kuti mwari anotaapana zvamwari apa baba aiwaka mirai zvamwari handingazvizive nekuti ini ndabvuma mukati modai kuti aiwa takatora mushonga uyu wandipandukira kuurai mhuri yangu hamuchada
otherwise munofa otherwise inotanga ndini azvizikani asi muchiro yakuda kuti afe nekufa kwaMwari handiti zvimutikambotaura ndosasitada ndoti pamusoro isekuru inini ndaitomborotawo ndichirarwa but ndaingotiwo amino saka pamwe ndorota ndichimhasiswa nenyoka but haindibatewo ndozvandinoda kutaura iyeyu wacho iyeyuyu ndichigara naye anoita zviya zvokuti ukamudaidza kana asina kuzvinzwa ukamudaidza nesimba reke aingovhunduka akarara panapa anongoti kwara kwazvo anozonyatsonovhura maziso ako dhoo. Saka murume wangu aigara achinditi iwewe ndiwe atete womwanawo gadzirisai zvinhu zvemwanawo. Pamwe pacho aigona kuti akarara ongoseka kuti uri uzomuti iwe ungochirotewa kwataiwa hapana iwe nesoro wakaseka iwe ukaita ngoina vanhu vangu vachitoseka nawo zvese aizviramba zvese zvandaimudza aizviramba. Saka ndazopedzisira ndakuti ukaita chinhu ndirimo ndichikunzwa da kukurekodha handina hanguzoita sekudaro asi aizviziva zvese zvaiudzwa nemurume wangu ndezvandaimudza aitozviziva kuti ndozvo. Saka ndaizongomudza kuti namata aurare usina kunamata ndozvandaizongomudza. sekune ini zvanokumbira kubvunza mwana wangu akangorwara sekuru ndiwe waigara naye vabereki asi mwana wangu akangofa zvisina kana dzanakuru ndovakaura ameno sekuru vari kutaura kuti ndimi makaura ameno ndinogona kuzvidairirawo mwana tingangodaira sekuti ndingangoti ndingozvigamuchira asi zvinoita kana munhu achinge akabata-bata zviite zvinongonzi inini handibvutsira nebaba pamwana apa. Mwana ndakatorerwa mwana mune zvakanaka ada kunoona baba wake handiti baenda kuharare tizonza mwana wanzi akwarusapi mwana akazobva kwarusati akutenderera pfungwa kana iri mishonga yangu iyoyo baba yakaja takabata iyoyo mine kuhamba mufunge zvenyu aiwa ndakafungidzira kuti chimwe chirwere chabva kuti kwaakaenga ari saka vakamuchengeta aenda akwarusapi akagora vakaita basa nasandinai ndakambochengetoowaniyo mwari vandaindichinomedzera kuta tiregerero mwana ndichinobedzera takatora chimuti chakaita nakuti chemwana zvakabva zvaramba muzukuru kana baba tiregererewo takatora chimuti ichi tidzivirise pamusha tanga tisiri kuziva kuti ndo zvazvinozoguma zvava chiregai kudaro chiregai kuzvishungurudzai zvakanyanyisa kudaro vasukuru muri mukati medare hamuzodiwa izvozvo hamuzodiwa misodzi naika vasukuru chizvisimbisai sezvo histori yemwana mandingine ndiyakazondudza akati mwana ane zvaaiona usiku asaimba isogaduri nevana ava pamusuwo kuti asabude nomwana tubaaa zvakadarika zvamuri mudare chirege mubatsiro natateguru chirege mubatsiro natateguru sezvo muri mumatare kana sikuri kuradzisa kwacho kuti murume wakutanga ofa mwana wacho obva wauraya ndorarwa newechipiri murume wacho ofa nawo uyu wechitatu vanga vatomugarira sekuti iwichari murungu angatofa iraki rinenge kurorerwa mwana nemurungu vanoziva kuti mwana nyarwa nemurungu tinongonzwa nokuona munhu vachichata kuya kwandiri chaivo kuti ndakarorwa munhu anonditaura vaichaka uroiwenyu kuti mapedza varuma asika baba muri kuona kuti ari kuakachata makadi kubvunza kana vanakomana venyu akapiwa pfuma ndiani aiva makabvunza
aiwa pana vakomana vari kusasa ndipati kubvara nhai vakomana ndimana baba ndiri kuona hanzvadzi yenyu mapikicha yamba iri kuti yakachata akadya pfuma ndiani vakomana vari kuti hatizvisi apa tinavavamurunzi nahanzvadzi ndava yakuzorora saka makangotozvoto ndezvekundiriko aiwa taitika vachauya kazvavoka mumusha saa zvinhu zvenyu muyano zvendinobviswa riti amene ini zvatokwavari vana angu imi baba ndimi varidzi vezvinhu muri kuda kuti zvinobviswa rini pindurai mubvunzo muruko even kana mangwana kana usiku mangwana tinongoita tinenge tiri pa hatina kwatiri kuenda chirimo chese tiri pamba Robert Pela muzunguka zvifambiso zvemafuta vendo vachasimungorenda sei kana vapedza vachiema netaura pano toonasangakaita sei zvinorwadza muzukuru chinyarara saka hanzi nasekuru muronga zuva kuti panofambwa sei mari dzepeturu munzoka kudara kwasekuru muvaudza vanotombotengesa mombe sekuru izvozvo munozoronga inyu mapanze vasunguru mambopedza shungu dzekuchema ndichauya pamuri ndotaura nemi hazvisisiri zvekudare izvi ndichauya panze ndotaura nemi toronga kana tapedza kuronga tinozodzora